pachina. Waifunga utakangwara mudiwa wangu, panasi uno zvabuda pachina. Wainditamba utsotsi mudiwa wangu, asi nasi uno zvabuda pachina. Wainditamba utsotsi mudiwa wangu, pana nasi uno zvabuda pachina. Ingawa ni vakataura vakurupa vakati rina manyanga hariputirwi. Ingawa ni vakataura vakurupa vaiti rina manyanga hariputirwi. Unoteerera mdiwa, unotarisa mdiwa, zvinoteerera mdiwa, unotarisa mdiwa. Saka ndachitaurira mdiwa, unotarisa mdiwa. Chaunoshaya pandiri chimudiwa, chaita utsvakiwe vamwe varume. Chaunoshaya pandiri chimudiwa, chaita utsvakiwe vamwe varume. Ingawa ni zvose ndinokupa, rudo, mari nezvokupfeka. Ingawa ni zvose ndinokupa ini, rudo, mari nezvokupfeka. Ini zvinani ndigare ndakadaro, pane kurora chura muromo. Zvirinani ndigare ndiri pachura, pane kurora nzenza yomunhu. Unoteerera mdiwa, unotarisa mdiwa, zvinoteerera mdiwa, unotarisa mdiwa. Saka ndachitaurira mdiwa, unotarisa mdiwa. Zvelapu zvagara zvonetsa izvi. Aya, ndonge ndazvifadzawo zvangu ndichiti ndawanawozve mudzimai achachengeta inini nemhuri yangu. Wanike ndakanga ndairasa wena, kutokudhonza sanzi rine minzwa ndichiisa muchivanze kuti vana vagobayiwa. Kumbomumba gumbo panze ndioreva basa rake mudzimai wangu. Zvino nomwe musi gava rakadambura musungo. Mukadzi wangu yandokurasa taimingi wena. Semunhu waibvawo zvake wokubasa, ndiri munhu asina zvake zvaifungira mumba make, ndakangosvikopindawo zvangu mumba mangu. Wanike zviri mumba imomo hazvijairiki wena. Changuva chichiriri. Chero matambirirwo andaitwa nomudzimai wangu musiwo akandifungisa zvakawanda. Ndikati kana zviri izvo zvandaigara ndichinzwa nevanhu, nhasi ndazvibata. Izvo ndaitova muchokwadi wena. Mukadzi wangu akanga atora chikomba ndokuchiisa muhodhiropu mubhedhurumu mangu inini wena. Nene ndobva ndangwarasa tsuro magenga musiwo ndokubva ndagara patore bhedhurumu. Waienda nepi dagarimo? Asi kana imi kozvino ndichaita sei nhasi zvangu? Baba ava kuti ndivabvise padhoo pebhedhurumu apa ndingaita sei? Rega ndimbotrai, ndichavawina chete. Baba, Yes. ndaisa mvura yekugeza mubhavhu, chiuyai mugeze. No darling, don't worry. Kana iri yekugeza zvako ndichageza zvangu kuma10 kumanheru torara, haina hari. Ui, nai asikana imi. Murombo harovi chine nguva asikana. Ini zvangu ini. Rega ndimboedza zvimwe. Baba, Hello? ndaisa tii mukicheni, chiuyai munwe tii. Usanyanya kuzvinetsa zvako darling. Alright, kana iri yetii uya nayo zvako ndizomwira pano padhoo rebhedhurumu panapa, haina hari, hapana zvinonetsa. Baba vane nharo ava. Ende nhasi ndaona zvisina kumboonekwa nemubereki wangu ini. Saka ndichaita sei chaizvo chaizvo? Rega ndirambe ndichiedza ndichawina chete. Baba, Hello? kune foni yenyu iri kubva kubasa uko, vari kuda kutaura nemi. Kune foni futi? No, kana zviri zvefoni itasiye meseji. Ndakaneta chaizvo zvokuti handingambosvikiko kufoni uku, ingotasiye meseji. Aya, iko kuneta kwenyu kuneta kwerudzi ikoko. Mukangouya nhasi, ndakaneta, musoro wangu unogwadza, makumbo angu nhasi akazvimba, saka nhasi munorora padhoo rebhedhuru ipapa. Aiwa, ko zvine munyu ndo zvineiko? Ini ndakungoti ndakaneta chete kupera, full stop.
wanike bhegi rematirikisi zvino rapera romudzimai wangu. Inobva ndaramba ndiri izi chete kunyarara chida kuona zvazoita mberi. Chaunoshaya pandiri chimudiwa chaita utsvakewe vamwe varume. Teerera mudiwa, unotarisa mudiwa, zvinoteerera mudiwa, unotarisa mudiwa, saka ndanditeerera mudiwa, unotarisa mudiwa. Zvinomba medu manje tiri vaviri nomudzimai wangu. Angangova mazvake zvikwari zvemanheru kuti arova chake obvaisa muhomwe. Inondikati nechemwoyo vakangwara vasvairirani mbeva. Matsotsi agerani musoro nyamisi. Wagwanda ruzi nhasi ndakubata. Ndokubva ndatanga kutaura manje nezwi relove. Izwi dete wena sendaimuda mudzimai wangu. Izvo ndichizva zvangu ndaimunyangira. Ndikati nai darling, ingewani ndinokutengera zvose zvakawanda. Mbatya dzinoti tuchene utaridzike semudzimai wemunhu. Asi chinondishamisa ndechekuti icho iwe unongopfeka mamvemve. Zvinombofamba seko mazuva ano. Inga ndinochena wani. Kuchena kokwani. Kana uchida handi kuodhiropu ndinokutaridza hembe dzausingachapfeki mazuva ano. Varume, pandakangotaura nyaya yekuenda kuodhiropu, mukadzi wangu akatanga kufinyamisa kumeso semunhu aona zvinotyisa kana zvinosemesa. Akanditeera achifamba achibvunda achita seanonyangira serwaivhi, asi nana kuti ari nazvo. Ndakabva ndaziva kuti nhasi zvaitika, ndakubata chete. Ndobva tasvika kuodhiropu kuya uko. Wanike inini muridzi wemukadzi inini ndindakavhura odhiropu yacho. Ndakatanga hangu nedivi rekuruboshwe uko ndokumutaridza madhirezi anga asingapfeke. Iri dhirezi tsvuku iri haucharipfeki mazuva ano, kana jena rine mavara iri haucharipfeki. Ko ivisikosi iri mufashoni mazuva ano iyi hauchambopfeki. Ndobva ndasvika pane chikomba ndikati iwe sikadera ukomani nditeredze mudzimai wangu madhirezi asingachambopfeki, unozvifambisa seiko? Wanike manje chikomba chakanga chachena kumeso sedhongi ranga richiumburuka mumadota. Oita sebenzi ravhungwa nechaupupuri. Ndokutanga kutarisana nomudzimai wangu sematsotsi maviri abatwa achiba parenge yekumbare kana kuguruwayo. Indobva ndangovafuratira ndokuvasiya vakadaro zvavo. Saka ndambokusira mvunzo murume wose chero mukadzi ari ipapo akarohwa. Iwo unofungwa kuti sezvo ndakabata mudzimai wangu ane chikomba kudaro, 1, mudzimai handina kumurova ini. Kana chikomba handina kutaura njo kana kuchirova. Iwo unofunga kuti right, mudzimai wangu akafungei? Kwaicho chikomba chakafungei? Ini zvandakaita kana zvandakafunga handichakudzi, nekuti mudzimai wangu akangoita fungira mwoyo rwendo rwembwa. Ndokundisiya ndakadaro, ndokuenda asina kuoneka. Chaunoshaya pandiri chimudiwa chaita utsvakewe vamwe varume. Chaunoshaya pandiri chimudiwa chaita utsvakewe vamwe varume. Ingawani zvose ndinokupa, rudo mari nozvokupfeka. Ingawani zvose ndinokupa, rudo mari nozvokupfeka. Ini zviri nani ndigare ndakadaro pane kurora chura muromo. Zviri nani ndigare ndiri bachura pane kurora nzenza yomunhu. Unoteerera mudiwa, unotarisa mudiwa, zvinoteerera mudiwa, unotarisa mudiwa, saka ndanditeerera mudiwa, unotarisa mudiwa. Ndazvikunda zvinhu zvenji. Handioni usiye kurova mukadzi kana uchingomubata nechikomba. Unosiya so kutaridza kuti hachakudi.